Uyai. Masambu uya. Garai baba. Taka inspection. Kwa mchena. Okay. Takasvika pa ground. Shadrack Masambu akaisa boundary re hedge. Kudzira kuti ndo panoguma yard yake. Right. Thomas Sakushonga ane zvenzvimbo yake iri kuside uko. Pano paari kurwira ipisi yakaita adiki diki zvaro. Sekuona kwetakaita vanhu vese vavo vachirwira land isiri yavo. Vanhu vese vari vairi hawana land iyoyo. Asi chikonzero ndechekuti Shadrack Masambu pake wakatogura kaisa boundary rake re hedge. Kuti dai pari pake hedge haitengeswi amuda yakavhara pese panguva yacho iyoyo. Uyu zvaune boundary yake riri uku. Thomas Sakushonga wakatombokanya zvidhina panzvimbo ipapo hapana akamubvunza. Shadrack atoenda kuvaka zvomba yacho hana kubvunza kuti wakanya zvidhina mumunda mangu. Saka takaona sekuti land iyoyo Enormous land. Wari kurirana pasiri pa West. Sabuku wacho ndiani? Sabuku. Sabuku ndiani? Ni mcheda. Ndini Sabuku. Sabuku. Saka na muri Sabuku manje ma conflicted manje. You cannot come kudare muri rimwe side. Sabuku ishe kana uchiya kudare. Uya as an independent person. A neutral person wandokwanisa kubvunza mubvunzo. Because right now wanchakwanisa kubvunza zvandobvunza because already mane side range. Makagara ne side range. Anizvo ndaifana kuzokudaidzai kuti Sabuku uya kunonditaurira zvamunoziva muroko. Ndio mtemo chake. Ndoti kuti oya mutone side range. Makuzviramba. Ndokuti iri mumba mangu ndaendaira kuti Ndi baba wangu. Aiwa nyaya irumba menyu. Andizvo. Ndi baba ava ndivo vandisa Masambu. Ndi baba wangu. Ndisa Masambu. Saka nyaya according to the report ikuti kuti mimi mwana Masambu mune mugano wenyu wemafiber. Ichokwadi. Hedge. Azvisiri. Ndizvo. Inspection Hedge iripo. Ndimi makaisa gai. Ndiye makaisa. Ndimi. Right. Unungaripe unyira. Mirai ba imi chimirai muri Sabuku. Baba utoramba zvomurutaura baba utoramba. Saka you see. Taura henyu baba. Taura henyu baba. Kwakonyoresa kwakaita mwana. Kuti munda wadini watorwa. Asakati munda wedu watorwa. Wakati karendi kadiki aka. Kadiki aka kuzika kurodhi mukotarika ng'ombe. Ndiko kakanywa zvidhina. Ngekwakushonga wazukuru wangu kwakushonga. Karendi ikako zikati iye wachaenda mwana wake nemudzimai wangu
kusvika yoza huyu kazi muri kuitenyi ndiye uyu wakazi uri kuitenyi nditete kushonga azi uri kuitenyi kazete kushonga siyai huni ziripo nekuti yati ngeyangu ati yati ngeyangu tete kushonga kamwana kaitorwa futi humi ipopo ndiwo wakaamba mhosva ini naisa taura siona tete waamba mhosva kazi iwe usiuya kuti mugano waiwe wakadidi yati mugano uyu ungodzika apa pani pako kana pakandouya vanhu vakabva kwamambo nandakandorara mumugano macho ndakandorara mugano macho ndandomuka ndikati munda mwangu umu ngakazi pane uko takasiwana apo pane nzvimbo iyo ndakatengesa inini kutengesera tete zvino tete wacho wakabva kuno kwamambo wakati iwe tete chitaura apa wakapiwa nganza dzako ngepapi waibva wapangidzirana wenu wakabva wanoti chokwadi hapana nzvimbo yatete yakadini yakatorwa vanhu wakapiwa nasabhuku ako uyu wakapiwa nasabhuku saka hapana nzvimbo yenyu yakadini yakatorwaba iyo takasiwana nahane nekanzvimbo kati kutaurwa saka ndikuti nini ndazwa baba maisa kutaura asi next time musazotengese ivhu haritengeswi mati zvemakatengesera tete mati alright mirai tinotaona baba anga muri kuona dasvai muri kuona vari kuita report vari kutaura zvavari kutaura is because muri kunzi samushonga akakanyira zvidhina imomo samasamvu vanowosa huni mupi imomo izvozvo zvega zvinotokutaura kuti nzvimbo iyoyo haina chii ino man's land pane angarumbirima here panzvimbo iyo mirai ndati pane angari kumborima here ipapo ndimairima makarima kusvika rini makazvirima kusvika rini makarima kusvika rini takapuwa nzvimbo iyi tiri tese mubvunzo kurima upenyu hwese hwetakagarapo taindori magore kubva negore 27 years tichiparima ipapo ine nemagamu aripo ipopo wari kuganira 15 kubva gore rese kusvika gore rino izvo pane magwere kana pakari nekare ndipo patinorima ndipo patinoringi makazomborima makatozomira saka kana unoti ndipo patino batai ndipo tinorima zitandianisha mkomo shonenyi panzvimbo yapasurimwa baba saka warunyepa manje runyepa gamu acho hatina kuaona ambomiyai gamu riri kumunda kwenyuzi zviko kumunda aiwa ndio nzvimbo yacho irikanirwana taura mambo inini munonyarara kuti isusu hatina kuona pari kurimwa munoripa panzvimbo pane dispute hatina kuona mugamu hapasi kurimwa ba hapasi kurimwa ba hatina kuona mugamu katwa neimwe nyaya pamwezi iri yatikutaura ndofunga ndatsai kubudisa nyaya yenyu chaiyo nyaya ndio makapangidza here vanhu infection mirai chachimbomirai akamangara nyaya ndiani nyaya yakamangara uchiti urumangarira nzvimbo yako here yababa here kana kuti yani ndakati yababa sei waimangarira yababa iwo baba wacho ari kusvika kuno saka ndakauya ndichiti panapa ndakauya muchindisumudza ndichiti ndiri kumirira baba tisandutika baba wakakuti enda wamangari kuti chii inini nyaya yandakanyoresa ndizvo zvandikupindura sumuka mazita ndikuti shadrack masamvu
makamangara nyaya muchitinyi ndiri kuti izvona kwakwasekretary takasvika sekretary vasiko ndobva tasvika ndikafonera zvikanzi izvona nyoresa nyaya yako kuna mai ndo zvandakutsanangura kuti izvona vari kuti izvona takachinjana nzvimbo iyi nzvimbo iyi takachinjana inini ndaendana uyu sakushonga uyu panzvimbo mwana atema muyadhi mavo ndakasvikapo akati izvona akauya kumba akati izvona mwana usati watsanangura zvawakamangara takati izvona mbomandi kupa example yekumangara munhu ari kurima mumunda mangu handiti munhu ari kutema miti mumunda mangu munhu anyenga mukadzi wangu imhosva yamangarwa handiti taura mhosva yako yawakamhangara asati penhorondo pa ini ndakamhangara kuti izvona avari kuti nzvimbo iyi yedu isusu wekwakushonga wakamangara sakushonga urupinda mumunda mangu achiti zvona takachinjana utowarutora munda wangu achiti zvona takachinjana nani nasamasamvu awa chizvo ndakanyoresa ini saka imimi nyaya yeutawei yekuti muri kuzanzi muri kuti makatora lendi muchiti makachinjana nasamasamvu ilendi ipi yemakachinjana nasamasamvu chekutanga samasamvu ndakaona mwana wakanga utema miti muyadhi mangu wakanga utema miti muyadhi mangu kwazi wazvambuzwa bvunzwa kwazi wakachinjana hatina kuchinjana ndozonopindurezve chete hapana patakachinjana hapana patakachinjana asi unowaitema miti changamira auda toenda pamberi boti kana matuisa nhorondo potiskeresa pana pamahazvo izwaika chandiri apa because according kune report yapiwa netimu iyi iri kutaura kuti palendi yomakawarakidza kuti ndiyo lendi ine nyaya hapasi kurimwa hapana migambo ndizvo mirai wakomana pamakaenda ikoko mhuri dzese dziri mbiri dzadziripo here dzadziripo dzikakurakidzai izvisho kuti ndo lendi iri in dispute handizvo ko nhasi lendi iyi utaura samushonga yamuta kuti pane magwere izvozvi ndeipi wataura iwewe panapa kuti lendi iyoyo tutori mamagwere mutori nemagwere yamuri kutaura imimi yamuri kuti ine magwere ndeipi iri kunzi nevakomana pane vamakawarakidza hapana chikurimwa saka lendi dzomutaura apa dzakasiyana chimbogara ipasi iwe chimbotaura zita ramunyerenyu ndinoitwa gift sakushonga mamiriro yakaita lendi yakaita kamuchochororo kupotoda apa sezvamamiriro andakaita panapa ndo parotangira mafaiba achipota akadii akadai tichidzika zvakaita kubva panapa tingangoti paseri pemuti uyu umwe muti uri paseri penyu ndipo pataikanyira chizvidhina tichibva ndima iyi ichiswedera yakadai kusvika pakaita mutsatsapo ndo pane tumagwere pamberi pacho ndo pane mugamu uripo wakasimwa nemaiguru awo ndo mamiriro yakaita ndo mamiriro yakaita panhu ipapapa gore rese rotairima taingorima tichibva ipapo maiguru wangu wachirima waisvika pakamutsatsapo ndipo waigumira kurima magwere ipapo apa pari kutaura ava kuti ngepedu panotorawo chimwe chikamu chipfuura chichidzika pane muti wenduru rinongedzera wacho kuti ndo panofambawo nzira dzemombe dzichienda saka mugamu imwe yacho yakafa ngekuita pakaita matombo-tombo umwewo mugamu ndiwo uripo umwe mugamu ndiwo uri haona kumera wegaba wakasimwa nemaigura ndo zvakaita nzvimbo iyoyo mameters mangani kudai nekudai ndakufungidzira kuti inogona ita 50 meters kudai kwira kudai so kanogona ita 10 meters
50 meters by 10 meters. Saka ipathway kai. Iwo ndio mimi. No, ipathway kai. Because inini why ndikudaruka? Ndazwa baba mambotaura kuti statement. Mukati pane land iruku panofamba nemombe. Ndio nyaya ndio land yacho mutu anofamba nemombe kai. Makuita. Mirai baba apindire. Pindurai baba, pindurai baba. Musayo ndakamangala pano. Kana mukubvunza muchena. Musayo ndakamangala pano. Ngekuti inini ndakapatete ndakachinjana nanzvadzi yangu nemuzukuru wangu munda. Iwo aindipa pawo ini ndichivapa ipapo. Ndio ndiko kumangala ndakaita first kondiri kuziwa. Tete wacho uri. Tete taurai nyaya yatauri yanzvadzi. Pamusoro zvakaita izvi baba avo vakati imwe mochitora area iyi Uyu ndiani wenyu? ndisekuru ihanda dzengu Saka muri baba wavo. iyo ndi baba zvesekuru zvodare izvi sekuru uyu angoti titora area iyi Imbomirai mutanga padzora muromo. Isusu toda vanhu panapa musava manipa imwe picture yeunhu hwenyu. Handidiba picture yeunhu hwenyu kana kuti ndizokutongei ndichishandisa unhu hwenyu. Hazvisi zvona. Tinoti katauya kudare kuno ngatigadzirisane pakashata. Uye hanzvadzi yenyu ende muhombi kwamunhu. Zvokuti muuye mudare muno muchadresa hanzvadzi yenyu Baba. mukuru kuti babawo. Ndi baba. Muri kuti hanzvadzi yenyu imimi yangu chaiyo baba kana baba. muiti hanzi babawo. What do you mean? Iye chipiri kufundisa vanhu zvangu. Chirudzi chimanyika chirudzi icho chichi. Zvabva zvatondirakidza kuti mumusha menyu mga nyaya yekamundaka kanyaya yakadika. Pane chinhu chihombe chirimo mumusha umu. Kanyaya kasina basa aka kada kuti kuya kunokuya kotamisa nguva yedu kuchitaura kanyaya kekamunda. Asi nyaya chaiyo munayo. Hamuwirirani nehanzvadzi bwai. Hamuwirirani nehanzvadzi. Hamuwirirani nehanzvadzi. Ndochokwadi chirapa. Hamungandita kuti pamberi pana pakasara munhu kuti eji yababawa muti imimi nekukura kwamakaita muti babawa. Hanzvadzi yenyu imimi muti babawa. Mbuya mune nharo imwe. Mbuya mune nharo dzakashata. Saka munofundisa vanhu venyu kuti mani. plus paakamboti wachinjana ochinjana nasekuru nzvimbo iri kuzi ndeyemombe handiti inzvimbo iri kuzi ndeyemombe imimi moti baba ava wakatipa ndakachinjana muchinjana pasiri penyu avo. Mirai mirai ndauti vataureiwa chisumukai mutauri. Ndiro ndizwe pamakachinjana nehanzvadzi yenyu makachinjana papi nehanzvadzi yenyu. Pamusoro uyu zvakaitika ngezvekuti uyu sekuru wanga aine muzukuru wake wanga ada kugara. Sekuru uya zvanga aine muzukuru wanga ada kugara panzvimbo iyi. Zvikazi apaitiba imwe muchikwidzai sekuru uyu muzukuru wangu agare ngepamusoro apa. Imimi mwotora ka area aka. Ndizvo zvakaitika. Ndo zvamakaita kuwirirana kwenyu nehanzvadzi yenyu. Makaita zvinhu zvimukuwirirana. Wabva wasima mafaiba. Hamuna kumboita zvinhu zvimuita sei? Kukana kwazobvepi? Because kana imi pakaiswa mafaiba pakazi ndiwo mugano. Handizvo? Ndo zvamuri kutaura kai? Kuti pakaiswa mafaiba ndiwo wakaenda kuita mugano wenyu nasekuru. Ukalendi kakasara karudzi kakufamba mombe aka ndo kwakapiwa mwana wasekuru. Mwana wasekuru akapiwa papi? Mwana wasekuru wakapuwa kumusoro komba dzasekuru. Varume vakasvika apo kumusoro iyi ndiko akapuwa. Apa sekuru akati apa imwe mungochitora apa inini ndo pamuzukuru pamusoro. Ndio zvakaita. Kutobva area kubva kutoenda kule. Saka hapana kuchinjana. Saka kuchinjana kwamutaura kuri papi? Kuri papi.
aiwa zvemafaiba yawakasema ngatiti ndiye mugano uruzwe ndutore taurai chokwadi hapana chamakachinjana ba because kana sekuru wakapa mwana wao kuseri kwemusha wao kuseri kwemusha kwakuri kwawo kwakusi kwenyu saka chamakachinjana chii mirai saka chamakachinjana ndechipi because sekuru wakapa mwana wao kumunda kwani kwawo andi kuseri kwedzimba dzani dzao uku ndovhoisa boundary rechi remafaiba handizvo saka chamakachinjana imimi chii apa mafaiba ari apazve iwo sekuru waye wakuchibira kuuya ino kune bhazi redu remwombe ambwe hapana zvomuritaura nyaya iri apa yandimuzwa ndikuti kuti ndakauya ndichiti zvona vari kuti takachinjana hapana nzvimbo yakachinjanwa apa baba takaenda nawo kudare kwaizve muchena wakaenda wakamira pamberi pavo wakati zvona handina kuchinyana nevanhu ava nzvimbo iba tikaenda kotora muzukuru rutahwawo apa kauya varume avo takasvika taguma taenda ipi ikokoko hatina kuenda isusu ba takatungamirwa ndiwavo kuti nzvimbo yatakachinjana nasekuru ngeiyi asi baba vari kudini vari kuramba muzukuru wacho uri panani tiye wakazomira pamberi akati ini hana kupuwa nzvimbo ngevanhu ava ba nzvimbo ngeyangu inini haisi yasekuru masamvuba haimboda nechekuti ana sekuru masamvuba varume vamakatuma vakabvunza kuti izvona zvekutaura mbuya ava ndezvekunyepa here iye murume uyu uri apa muzukuru kushonga uyu akaramba kuti izvona akabvunzwa kairi kairi kuti izvona ngezvekunyepa here akati aiwa zvisi zvekunyepaba changamira hapana nzvimbo mbiri ba nzvimbo i1 yedu ndiyo iripo yavo yavakachinjana nababa ndiyo hatisiri kuona apa alright mirai makaenda kwaishe muchena ishe muchena wati panapa ishe muchena titaurei tizvo yes vanhu vakauya nenyaya yavo yenzvimbo iyoyo then tikazoenda kuti timbonotarise zvayanga iri ava kuuya kwavo vaiti vatorerwa vari kuti vakapana pane kaero karipo ndo kavakati takapa vekwamasamvu kaero iko kaya tikabvunza muridzi ari kunzi akanopiwa wacho ari kuseri kwemusha wasamasamvu wakanyatsoti ini ndakapiwa nzvimbo ino ndisabhuku rano muchena handina kupiwa nevanhu vekwamasamvu ava vatori nenzvimbo yavo yavakangopiwa vari ivo vachinodzika kusvika kwavanogumira kuya vekwamasamvu vachisvikawo kwavanonogumira kwouya nevekwamaira nevekwamabika saka nzvimbo iyoyo haiko patakazoenda nana shumba wakasvika wakatoona mbuya wacho mbuya anofunga vari panapa wakatovabvunza mbuya wakanyatsovatsanangurira kuti inini nzvimbo iyi ndakatoipiwa ndisabhuku rano muchena handina chekuita nana sekuru masamvu ava wakabvunzwa vanga varipo wakazvibvumira haisiyo inofanira kupinda munzvimbo iri kutaurwa neava mbuya waya wakatopiwawo nzvimbo yavo avo wakapiwawo nzvimbo dzavo saka muri kuti nekanzvimbo kapathway kaewa hakasitori kaero kapathway kaya tingati zvamuri kutaura zvekuti tingaita no man's land but uku kwacho kune road kanhu kadiki zvokuti ndakaenda toita marecommendations kuti kanzvimbo kangosara kakadaro koshandiswa kunzi paunenge mombe dzichifamba kongoshandiswa noti kuti kanzi kanoshandiswa because patori neruware patori nematombo hapatori miti right ndo zvatakuita izvozvo izvo kanzvimbo ikako kaka no man's land kakafambiswa nemombe nechikanzvimbo kangu kana muri kufamba ipo papo motoziva kuti kanzvimbo kani kachangamira musakanire tunhu tusina basa muchikanganisa ukama nezvinhu zvisina basa wiriranai sekupana kwamakaita mukakoshesa kugara kwenhasi muchikangana kwamakabva munogara muine maproblem. You should not forget kuti muwe ipopapo na Samsonga makapiwa nemasamu mukazvikanganwa izvozvo muri vanhu vari very ungrateful because you cannot fight over land inonzi ka 50 meters by 10 meters which is somewhere kastretch kakadaiso mochikanganwa land yacho pamakavaka misha yenyu pamuri kugara kuti pakakura sei mokochesa iko kaka 50 by 10 ngatifunge futi ipapapo handichadi maoko ndataura kuti kanzvimbo ikako
akasi kenyu ngekangu. Siyai kakadaro mombe dziwanhu wangu nembudzi newanhu wangu nezvidhakwa zvangu zvifambe neipo papo, inzira yavo yekuenda kubhawa nekudzoka. Wari kuenda kuchechi neipopo mombe kudhibhi. Siyai napo ngepangu. Hapana unopa fenza ipo. Siyai pari kunze. Thank you. And the next case. Next case. Next.